Ari kumba kwake. Sabatizo nayopo mipeza ngona chiti. Acha kuyapa na pasa acha kubatwa ere. Ndifunga kuti anochwana. Nantre ndio sabatizo inapo na shetu. Ko mambo wako ndiani? Mavire gudo. Mavire gudo? Inzo kamaregu yobo sikwera ntari yanga. Hanzi kunoko kwatiri nduka mambo mavire gudo ere. Mambo ndinyashana. Mavire gudo ndichangamire. Nduna ndubona. Hanzi sabu mambo ndiani? Nyashana. Nyashana. Weneo nunsola wakala. Ko mutedzisero wa mambo ndiani? Ndichangamire mavire gudo. Ndichangamire mavire gudo. Nda bro. Azonaliba. Iwepo mzukulanga nungatamana yosi na chitumfi chupa mferede mfebi yako. Iwe kuyo kataita kunoko wawirana hama dzako irikandira una. Ndawirirana nadzo. Bwani nsezo. Hama dzemudala uyapa. Uyapa na padhuze nemudala. Abero ndupona. Abe wari kupi? Mwana wati? Mwana wani? Wajilongo ni wanalitari. Zakanaka iyo abeo. Visa magirazi wakafika wepa mira wambera. Kufeka chimenezi shani tumbere zinupeza wachidi ya masa ya leni. Hanzi unuona na maziso mangani? Unuona ni wani. Dinameko na yuela na shini. Kuda kwa shari kupi? Kwa shari kwa rai. Sabiri ni Monikaresh. Kuda kwa she ana wakazi wangani? Na mkazi. Monikaresh. Ko Monika ari kupi? Ari kuchirezi. Uamene wajilo. Ko Miriro. Miriro ari kupi? Miriro akafa. Indi yake mnachauri. Ko Yoka ari kupi? Yoka ari muzukuru. Iya, umene ujalisi. Zakanaka hapana mwamu nanonze Yoka akafa ere. Akafa ndi Ripisai. Iya, numene uchabali nishiti kupera. Zakanaka. Ko anonzi Vengisai ndiani? Vengisai mununguna akafa. Pana Vengisai baba. Umene nusola webini. Vengisai baba ari kupi? Pana pawa. Wanoona wakati. Ndaziduda baba kuti wawirika. Aturamba kuno. Waroro zatama mtoto wa Febia nduponi. Imwepo shali. Zakanaka mzukuru wangu. Iwe unoroya ere kana kuti auroye? Ndoroya. Unoroya ka? Mwanga amene yamfi yopo ere kwalapo. Kuroya kwako uroyi wako wakatangira kupi? Uroyi wangu wakatangira pakutemwa nyora dzerake. Rati. Wakatemwa nyora nani? Na maibosha nganga. Anyoko kabosha. Amaibosha wakakutemera nyoka. Idanini. Amaibosha wakakutemera nyora dzikuti uite muroyi wari kupi? Vakafa. Ubodi ajidi. Wakawana kupi amaibosha? Ndakaenda kumba kwao. Waruka kumene paje yopo wadawika mango wajidi. Waenda kumba kwao. Waenda kumba kwao wakaenda amaibosha wakakutemera nyora dzikuti uite muroyi. Ndikupi? Ndaidara akiri basa. Tana lefa kumaena na ajomu ashiti. Hanja hiyo ashina kuipa. Muzukuru wangu yo muroyi ere kana auroye? Vua? Taura. Lazeo ndangwereze ichi ntare yanga udachita njenyama yakata mpiko pensola. Urukuzere kuti ndakakunza matale mangu ndakakusanisa kita muroyi wacho. Iwepo ajoko amakoko adapfua amene achita kuyika mpito aliweka amenewo ndikupeza na bambo wako pa uchika nsoga machita wala shiti. Nguti uzato uroyi. Aunatangira pa huli asi uroyi wakatanga kuuchaga wega ukutemera nyora asi mwa uroyi wakapiwa na baba bako. Icho kwadi. Iwepo walachiti mtodo amene ulibo kupezeka udaikiwa walachita wala shiti so ina mankhwala. Yo. Waifana kushira chimbo ya baba bako wakakubereka asi chimbo ya wanakuansa kuiwana. Wakakwanisa kushira mshonga wakasira wacho uri kupi? Uri mbomba. Uri paponi? Uri mumba mupi? Waika mwene unusola nayo. Ndatu kuzere uri mshonga wako uri mupi? Uri mumba. Twana lefi ni chamenu samulao ninti. Mukuzinjere azukuru yanzi mshonga wako uri kupi? Wajilongo na wanalitari umene paje sishite simkata. Zakanaka tukukutuma na mzukuru wangu enda mamako unutola mshonga wako jesu dzoke nao pana ndakamira pano. Mtoto numeno cha. Bata chimbwe. Wera yopo mrefu.
Muza nyoko lachita tiwa lata sorry kwa sorry mzukuru wanga kulira kwese ndi umenewo mama. Udarombewa mtebia wa mpiti. Ulibo kuona ulibo mtumbi wako umenewo. Uli mundu achita dunda so. Vendikai. Mate. Ulibo mzimba wako umenewo mtumbi wako. Ulibo gona na matenda. Mwamuna wako unachukua tabu na tatu. Mate jese hapana chinofana kudoda ka andikazi. So zinenge ikamanje ndike mazi na mpupu zibwera mazi na mpupu temba mazi na mpupu bwere sauto sauto kuna kamera mchairo mchairo da chokere swarota choka pamile wakati wa Chilongo. Mzukuru wanga. Andi yo mzukuru. Inzira matebu ngoba wabene ashise. Yo noroye kandira oroye. Ndoroye. Nantire bwana timu wako yopo rasisira achitati ine na rumfiti. Ndachiti Zvakanaka. Ndoda tutore moyo wako zvinonjika kwanu vese kuti yo noroye kandira oroye. Ndoroya. Pamuzi pani pamene pa daritire. Pamba vana patiri ndepani uye ndipa sabugani uye ndipa mambani. Pamba mana pa ndipa Manuel. Pari pa sabu kumabvire gudo. Mambo. Mabvire gudo. Nyashanu. Nyashanu ndiani? Ndiye mambo. Changamire mabvire gudo. Nyasa sana ngura yemudhara zvakakwana. Pamba pano ndipa Manuel. Headman ndiani? Ndimabvire gudo. Headman ndimabvire gudo ndiko sabuku. Mabvire gudo. Alright, mambo. Nyashanu. Kwatiri kuno ndekupi? Kubohera. Hanzi kwatiri kuno tiri kubowela. Ndekupi? Bohera. So wanari kambiana waida ajemu ya shisi. Zvatiri kubowera mzukuru wangu. Unoda here kuti kubvise uroyi kana kuti wasikuda? Ndoda kubviswa. Kataye mesa yacho. Bata mushonga yako uchitaura kuti mushonga wakosirwa nani? Bata apa. Ka living tab. Itaisi. Ndakutenga here. Amuna. Akapanga ndamgoya apa. Hanzi uyu ndamutenga here. So idapisa mwe. Hanzi zvakanaka. Mubvunzeti kwatiri kuno ndekupi? Kwatiri kuno kubohera. Kuponi cha hadithi zate. Sekuru vanoshandira kupi? Sekuru vanoshandira kwa Harare. Udutu kana nguru ya wachita ngono apa nyadidi ya. Vatsara nguru sekuru vanoshandira kwa Harare vauinga urombo hwangu kubva kwa Harare kuya zotora urombo hwangu kuno kubowera.
sekuru vanoshandira kuHarare, vabva kuHarare kuuya kuzotora urombo hwangu kuno kuBhoera. Mangu amenewo daikawana wapona. Mushonga wakaipiwa nani? Mushonga ndakaupiwa nababa. Ababu wako yopo wadawika walachita wala shetani. Hanzi tatu utange kuradza mushonga wakaipiwa na baba wako. Ndozokubatisa mushonga umu. Yakapanduka, yakaromba. Yakatemerwa musoro chinzi uitsvage basi. Wamba. Bata mushonga baba wako ibvisa. Njite meneyo waikiwa mangu waipesa. Ita zvokasira toda kuona mushonga baba wako. Pesa wala. Hanzi mushonga wechiyo. Nike marasha. Bwani tada mama. Ko ichichi. Ichi handichizivi. Chani chimenechi. Hanzi ichichi. Handizivi chipikiri. Chipikiri. Wala chita singongani ya kuona wamfiti tatapo. Anoita basa rokuti iwe kana uri muroyo waya pano anokurovera spikiri yeuroyo bva wafa. Unanya. Wanzwisisa ka? Uchita ufiriseva akala machitu. Iwe kana uri muroyi wakauya pano uya anokurovera spikiri yeuroyo bva watofa. Mama. Wazvinzwa ka? Akatorovera here sekuti. Imene tata kunata kupfuwa zidege walipo wafemia. Hatitaure zvakawanda. Ukona mari? Isko zimene achiti umene agura njito apeza sko idhabi natemo. Ukanetsana naye anokurengerera mhepo yekuti wewe hauna mari yaunobata muupenyu hwako, ndo mari zvairi kureva yakasirwa nababa vake uyu. Mupeza? Mukuiona mari? Idachita mpondo. $2 yehaka. Mpondo ya pangolini. Imari yehaka ipangolini. Zaitenga kare dzi. Iya, ndiyo sojisi. Ndo mari yakasiwa nababa vake. Sali mzee. Reka ndikudzeti mari inoshanda sei. Ida yabo yapewa isisko. Wamene wadagura njito kumene paje na ntera. Iyi mari inoshanda pakuti ukanetsana naye akakudzora uchabata mari zveupenyu hwese, akangofudidza mari mudhara auchabata mari zveupenyu hwese kusvika wafa. Wazvinzwa ka? Talivina tabo. Atapo da. Visa imwe. Ajesa dzietu. Azera. Izvi aizvichira kuvanhu vese here kana kuti murudzi? Nantre mbe wefebi imene choloza tapa. Isakazike basi unokwanza vanhu. Uri kuona uyu muzukuru wangu? Ndiye anodhiraivha ndege yeuroyi yemuno muBhoera. Eda mini ntomwa jetu nantre goma. Ndiye mukuru waroyi muno muBhoera anotungamirira dunhu rese pauroyi ndiye. Ova? Wazvinzwa ka? Zauchiti mwepo wamene wangu kusomeze kamene kwa asi achala dake. Uyu kuda kwake nekuti akatemerwa mushonga mumusoro make achitoziva ndi kutemerwa mushonga mubvunze kuti kunyepere. Dhimani nacho. Iyo kunyepere. Mushonga ndakatemerwa asi ndaiti ndewe rake. Zoba naje iwopo yikiwa mangu amene achoroza akapa ya lokata chitu. Pachimbo dzeuroyi dzawakasirwa baba wako muchireme kunga vafa. Wakanga wachizviziva here kuti kusirwa uroyi kana wakasikazive? Ndisingazvizivi. Usikiwa mkwama umeneo wala chete tapo ndiasko. Iri jira rakabata rakapiwa nani? Ndakapiwa na baba munini baba vafa chinzi Tsvimbo. Wakapiwa na baba munini chinzi Tsvimbo. Nandre ndoomba uchiti mtodo meneo. Anja hazvina kuipa vhisa zvese zviri momo. Uchigadzika pabonda parupasa. Ikapa menepa. Izogadzika vhisa zvimwe zviri momo. Kalabara na usbe. Hanzi vhisa zvinhu zvese zvako zviri momo. Yo, Sean. Usasunge mari dzevana. Ismiji yakako. Mukona mushonga urapo? Nimangwa yachitambolo njiso chitiwa chisaipa. Mushonga unonzi mudima. Jipako bedo la wigana atatu ashiti. Tikada kuti mushonga ufe nhasi, tikatora mushonga mudhara wakaufridza maoko maka akatora zita rako unobva watofa ipapo. Olomadiwa vise ndume. Wazvinzwa ka? Atatu. So igani nata. Kata bachisi. Mushonga wakaipa wakasirwa na baba wake muzukuru wangu. Wavamba sachi. Webate zvimwe zvacho. Tazika. Samvuro. Tagiti. Isa Tsvimbo basa. Kesa manja. Geza maoko nemaziso. Wadaika rembo wadachita banga wadakiwa na bambo wamene unusola kaka. Hanzi geza maoko nemaziso. Ubva mwaya pahembe. Ita isisi? Mwaya pahembe.
Wabwera ntalanga opo ndakuchita chenye mako ni akuchitiwa pomfi. Idabi. Hanzi beura dishi rese beure pasi ka 1 Lini uko bajegu? Rega tukumwayo. Pesa ngasopa. Bata chikwambo chirapa. Nizo masopa. Hanzi bata chikwambo chirapa. Tana mayako. Visa hembe toni. Ona sasa. Fasa chaona ubati. Shon. Ila zokasira. Zuli bana utambe wiki. And direction. Chinjo chakakutisa. Ndakuika mchodo zita. Mwaya mvura ine soti. Asiti. Hanzi mwaya mvura ine soti. Ish. Mene. Chofeza padose. Iko. Hanzi bata set up. Pamenepa. Bata vura fasa. Pamenepa. Papa. Ifani mshombo. Hanzi direction. Mwana nimbosi. Hanzi fasa vura pakati apa. Chodo zaba. Visa begiri. Tana mini. Ita exchange jawo wakusvika pachiri. Zimare zimanene. Bata chinhu chirapo ichi. Nada. Zimare zimanene. Hanzi famba pakati apa. Sawa nopangana yes. Hanzi kasira. Ya, ndafika manje. Hanzi direction wakusvika pachinhu chakapiwa namabhashi. Ngaicha bonguku. Hanzi ita zvokukasira wakusvika pachinhu chakapiwa namabhashi akakutemanyora musoro. Tana mizi. Zunza. Ya, ima. Peliza tapo. Hanzi bvisa masuto ayo obva bata chinhu chiripapo. Jambira. Katai masoro. Bata chinhu. Right. Wewe nyike mvura. Bata chinhu simba. Ya. Jombani. Wewe nyike mvura toni. Nyika mvura. Numbondoro wala. Chisiye chimwe mvura. Uya pesa mangu amene achaleso daiko na mako. Ya amene chani? Masumudza chinhu ichi. Chibati. Kata manje. Ya. Soda Bata. kwalaje. Uri kuona nyanga iyi? Numbondoro daiko na achiyeso. Nyanga iyi ndo nyanga yako yakapiwa na ambo yakakutemera nyora mumusoro wasinza? Yes, amene zinamaila she. Munhu akakupa mushongano zani? Amene usoro. Unonzi maibhosha. Ayoka bosha amene ataka. Amaibhosha akakupa mushonga wapenyu here kana takafa? Tsopano ndimene ayokera dabamba. Waiona hondo yakakutakurisa? Ndimene nzumbango. Ndo hondo yakatakura muzukuru wangu wasinza? Wachita aliyeje. Iwewe uda kusiya kulo here kana wachada? Ndoda kuzvisiya izvo. Nandire yakonza pakukhala kwambaza tapu. Ndachitiwa boda uluka moshirita ya style imene yachita boyera ndiwepo sadiditi. Kuti ndoye kuno kubhoera ndawinga izvo zvitore mari yese ali pamba panapa muye naye panapa izvozvo. Ena masinyamu. Yika me madzimani. Som. Tora mari yese ali panapa. Yika ise. Tora mari yese pano. Amweni so adimu. Iyo muholi hari. Mozi mwana wangu. Nangu ya. Ende mtole. Sawa hari dzesa hapa. Pinda gogomu. Sawa. Hari ngadzuwe. Lazima ya mwale. Anzi nyara da kubvunza muzukuru mwenemwe. Ngalabe Anzi sumza iye hari ndiyechi sumza hari. Chii chakaita kuti hari iye pano. Taura wakataza. Abwana akala pano. Hari chii chakaita kuti iye pano. Yakatengwa namai. Uya pa muzukuru.
Anyoko mwayakatapeza chera itati yako. Hanzi haliyo kaitengere muzukuru. Ai ndakaipuwa kwako makunaka. Waikiwa chalapa kuti achini. Muno wakatorera hali kunaka ndiani wako. Nimsere nde wachita tapa. Hama yako here kana kuti hama yemurume? Hama yangu. So pano songo ndovo kapedu. Naye ashiti. Seyo kwanza hali yekumusha kwako yochiunza musha muno. Ndakandaipuwa panaka. Iwe pano mwencho wao urachiti iwe polike ridi. Saka chini chawapiwa kunaka unochiunza musha muno. Ndo satweka. Nimsere wakati wako urachiti mwikike mene. Nditaulire mushongo wakabata. Nsanda taula nini? Inini? Ndapamwe ndakanganwa ndibatsiriwe. Anifira jinsi. Aiwa ndati nditaulire mushongo wakabata unoziva kubvira kumupfuwira. Kusvika ndowe pano. Kana mushonga wakabata iwewe upenyu hwako kuti urarame ndepi. Nante apro iwe pombwerera machezi sibwe nankani mene. Usiyane nekutora hali dzichiunza musha musiri mako sinzoka. Mawa zida kukatisa iwe pomfibi. Mangwana zvichakubatisa handi utaure zvakawanda nekuti uri muroora. Urachita sakurombewa mfebia mene uribe febia na ameni acha. Munomu hauna ukama. Gadzika pasi. Umene nduguma. Bate mwali. Kusvika zedza pera. Imene hali yakauya nani? Hali dzese ndedzamai. Nimajimango nchipesa amene usolo kaso. Iwewe chichakati hali dzese dzidzuse musha munomu. Zingati chibikira mayeu idzi ndedze. Nante apro munanya wana wanga zimwe. Une wana ungani murumo? 8. Chiwamferetamo. Zvakanaka abi vari kupi? Ari bang. Uyapela shit. Komunika rupi? Monika neno kwari. Yini timdoji nisemene. Konina tinasha rupi? Ari kwarari. Sevana ajeru. Ora zvakanaka konensi? Nemuzukuru wa murume. Probasika hapo umene. Ari kupi ukai? Ari kumba kwake kumasenga. Wana vision said yobo siposa. Ora zvakanaka. Komiriro ari kupi? Ayo Miriro akafa. Wambu mangwe ngopo kuona na miriro ndiano wenyu. Yanzwadzi yangu. Chalivira saba ngopo msuru Sure. febia chetu. Vua. Kwa hiyo kaya ari kupi? Muzukuru mwakwake. Zidege za ndambeza mwandeni achita speja cha. Zvakanaka muzukuru wangu ndikuona zvakawana. Kwa hiyo sharu. Elisha ari ku South Africa. Ya tana lefa kimushu. Idami city. Anoona neziso wani. Ndiani? Abero. Abeo. Abo. Ari kupi abeo? Abenyo yobo ali shitu rachita 2 imene atabo. Yo abeo. Abereka vari vaviri ava ndianani vako? Abereki vangu. Ulubongozo wapeza yobo na yedu imene mchipeza somo ya japalo mspira. Seyo katendera kuti amai vako ese mahari yakawanda musha. Mahari vaingoisa woni ngani anengazotungira vanhu vari pamba pawo kuti vaite izvozvo. Yamene ni milimudonyi idani nato. Hali dzaziteterero panapa usidzo. Mene ungagure zake zinovi achita tate. Uyu mutorwa ngatenga hali dzake ndise kumusha kwake. Kwete panapa. Ivo vari kutozvinzwa. Mawa yazokomeza imwepo na ndereza kupuangwe zidege. Mangwana unosimbisa uloyi. Wasiri kuziva kuti uloyi kubva kupi. Mazvinzwa? Wangwera mosoko so kupeza paspeje kachitiwepo mfiti. Ine chikuona pagirasi. Hatigone nhasi uno kunongedza kuti unoroya here kana kuti usimuroyi nekuti uri mutorwa musha muno. Mazvinzwa? Nandire kupuwa zidege ndachokerwa menongera pashi wanachiti mgandaze ngati. Handide kukuvengesa nehama dzako nekuti ini munhu wandavenga muroyi wangu ndeushu. Nhasi uno mazvinzwa? So ndafika muzi urachita 2 viso. Zimenezi ndalapo. Yopo kara tabo na fika yako nguya musite simazi na cheti. Halidzi ngadzene kumatare kwangu dzikunopiswa dzinoputswa. Kumatare mazvinzwa? Tutugata. Zvakanaka muzukuru. Handina mashoko akawanda newe. Nzukuranga. Iwewe Ufuna kubva mamvi yapo niwepo kuna wamene asija. uri kuda kutaura mashoko yapi kuti uroyi wakaipa kwahama dzako kana kuvanhu vese vakatikuta pano? Uroyi wakaipa unoenda pagwenga nokuti nevana vanoenda vasingadzoki basa hapana vanopera kuita zvirema. Uroyi wakashata. Iwepo nandire nachiti namena ukatawepo mfiti. Iwe ndakakubata here kuti uri muroyi? Muna kundibata makandijekesera. Poporoza ntoba imene urachita. Zvandikeza bvunza ndikuti iwe uri muroyi here ndausi? Ndiri muroyi. Ine ndangata manda bwana mambo achiti numusola. Uroyi wakapiwa nani nani? Namaigozha nababa vangu.
Umene umikireti manja. Momberere. Ya nkati zese ngazibwere mfuna kuluka nazo nthawi. Ali zese ngazwe, ali zese sapeta. Funa chiti abero na umene alibe mkazi wachiti atanamana. Eshema. Zvakanaka pana machire matale ri panapo. Pamulimi. Yo mulimi nomukadzi ana machire matale ndiani? Hapana. Chivari nuntoko sa. Nodati mugare kuno zvakanaka masinzoka. Ara kusokomeza aura ida kuduruka. Andidewana nozopopotedzana. Nodati muwirirani. Masinzoka. So chabini. Iwe wazere uri mulimi wako muroi. Waiziziwa ka? Sindibwi wobo chiti mamu umene ndungala. Saka nasuno kuti chiki mulimi wako. Ndaziwa hangu kuti ndozvanga ari. Nandiro bwera sidakwa nangwera mwenada kuyopo kuza chita kukuluka na nyabezi. Koyo sena kuya kwa Harare. Kwakaya mulimi wako zoshandirwa. Mari dzacho tozvatinedisa. Kobiriza machipomba. Mari mabhazi. Mari dzemabhazi hapana kana mari inombobatika pamba pano kana. So ufuna kuvuwa mambi apone na nkhanya ida pamba na mamu wako pano. Ndichakuita zvichakudzimba. Kuti uzeti mari yebhazi inowanika mulimi kana chinochenesa uzinzoka? Aiwa ndiregererewo. Vuwanira mambi achi. Ndakukuwadzisa. Musandirwadzisa sekuru ndatenda. Vuwani mshere. Rega ndakukutaura zvidikidiki. Iwepo sindizi tana lefa na akimu ashetu. Iwe ndoda tubaye mombe yako hombe unotasira kuti ndoya unoda panapa. Ndoda kuenda naye. Wanumbu wangu ndo. Wazinzoka? Nkome no mshodoza gaema. Uyu. Chawakaita kuti musiye kuti auye kumatale chi? Tati sina mari. Nandre. Pano pachipapa sina anosara pano pano. Nandre ziko zimene zo iwepo shinjoy. Iwe kuroya uda kusiyera kana wachada? Ndichadi. Anditodi cheki. Natima wako shua pola chiti. Ni moyo wako wese? Wangu wese zvakatoitika nokusaziva anditodi. Lero wanama. Oraya zvinakipa. Kuda kwasha ari kupi? Kuda kwasha ari kuHarare. Masola lakini naki. Kuda kwasha na wakadzwa ngani? Ana mukadzi ichaya. Mwepa nyoko muliwefuna makoti wachiti mkaza. Amsukuda mulolele wakuda kwasha. Uyezve kuda kwasha na makole mangani? Murora ndiri kumuda asi ndine ndisingaziwa kuti chiri kupotedzesa chi. Anzi kuda kwasha na makole mangani? Simzaye voice. Ni mangani kuda. Ane 23. 23? Nimishola jengwa ukubako meneo. Saka utasere talole kando amsuda talole. Kana nangu akauya mangwana ndilongo muda. Lande afroda. Aiwa zvinakipa zukuru zvinaika. Amene ndanyoko alibe nkali zideke kumbwango. Alright, zvakanaka zukuru wangu. Amene mkomo wacho zalutaura. Ndiri kuti Bwera tuze pa. Uya padhuze abeu. ane zvainazvo kuti asatorowa. Bwera riti tu center. Uya padhuze apo. Ndiri kuti kutoroora kune kutomunetsa chero kutora musikana kuenda naye mupachai kwaakwanisi. Haazokwanisa hake kutsanangura zvakakwana. Apeza nsikana so anachita apeza kutunduka renguru yata achapo. Mwana uyu anoti akaona musikana anonza kupera simba ende akaona moyo kuvakadzi nekuti akagara zvinhu zvatabvisai mishonga tabvisai ndo yaimushandisa mazinzoka. Wamene wafebia yake na wafirise na ndre onali ya mashini so febia. Hama dzake hatigone kuunganidzana tese kuti tigone kubvisa urombo. Handitika asi ngatimboshanda nezvatinazvo sekutora kwaita baba kuti abvuma uroyi hwavo ndizvonai. Chao. So imwe panyoko mna mfuna umwe chiti momvu. Imamai pane zvamudataura here? Aiwa hapana. Chao mvuranga. Uya mbvise mishonga iyi. Imwepo bambo. Taura hako. Ndaichida kuti tinomboti kumwe kwataimbosvika pachitaurwa nawe machira sekuru vakataura kuti machira iwayo emudzimu asi hatisi kuziva kuti machira yako yacho yari kupia. Ndozvatari chidira baba manje ino baba varamba kusvika pano. So ndimene achiti ikaritu iwewe mafebia mkonza na dalilo katama. Mushonga wakapiwa na baba wako kuzeri chiutora uise muhari yeredi. Mene? Tora mushonga wako wakapiwa na baba wako uise muhari yeredi izviso. Sabada. Yazokasira. Ndupeza zidenge nada kuchitiwepo na rumfitu. Tora mushonga wakapiwa na baba wako uise muhari yeredi. Mene? Yo. Bwera hapa mene. Spigiri pamene po na skobi. Spigiri yokubaya mwaro unaye. Chao.
Yaiko mene musaliji. Wene speakire unobaisa mwaro iwako. Ika ndiye chombe. Sa speakire unobaisa mwamo. Yeah. Zilege za marembo za mnavua zimenezo amwene cho hadi. Zvakanaka tora nyanga. Ya ukaromba wega. Uvhure mwari simudza ari uise pasi. Mene. Voilà. Yeah. So bwani na toto. Zvakanaka chikumbiro regerero kwa hama dzako nokuwaroya kwawakaita nokuwashandisa kwawakaita uchikumbiro regerero. Ndokumbira hama dzangu ruregerero pane zvakaitika ndisingazivi. Saka ndokumbira ruregerero handitozvidi. Nandireona pa isi. Wakuda une njenga. Iyo suzere kuti baba wako wakapiwa Hanyoko. Umpeza mama hapo. Alafu na chini sindizi ajitabu. Jalim. Mumwe munhu akakupa horo ndiani? Ti Maibhosha. Na vamwe pala kumeopa. Amembosha asaka kupa nyanga yakakutemera munsoro iyi. Ndikutoiona. Mbosheni flower la chitake hapo imene. Tora jira rimwe rakapiwa na baba wako horo itoni wisomo. Machira handina. Yalembo amene achika. Mushonga wabvisou waubvisa mai. Igabi na ben. Zvakanaka. Ndindakuudza here kuti jira rakalipiwa na baba wako. Aiwa. Lembeni shetu yopo siwa na ba. Uyu mushonga uri muhari wakapiwa nani? Na Maibhosha. Wangu amene na ale yopo sewa napo. Iwe kuroya uda usiyere kana wasuda? Handidi. Ndakusiya zvachese. Idi na nato. Zvakanaka pfugama ukumbira hama dzako kuti ndasiya kuroya nhasi uno. Izami mtoro. Bata tsvimbo. Ndasiya kuroya nhasi uno. Boa. Hama dzangu. Hama dzangu. Nadire ngano za uchidi. Handicharoya futi. Handicharoya futi. Yakatenda mangu amene ya nadire uchidi mfiti. Ndokumbira regerero ndisiye kuroya zvamuchose. Ndokumbira regerero ndisiye kuroya zvamuchose. Nzimuno zamaiya. Hari dzese dzitakudzipisa. Hari dzese dzitakupisa. Vasorozo msola. Mhepo dzese dzandakabatisa mudzimai wangu dzisiyane neni. Mhepo dzese dzandakabatisa mudzimai wangu dzisiyane neni. Nazilangu yangu zadaiwa na febia idalini. Zvakanaka. Hama dzangu chimusunungurai munhu muzukuru uyu ndizvona here. Mwizi ni mwendo na mama. Muombere maoko achena. Na mwendo wako chita clean. Kose tunyora dzira mani. Nyora yopo nisa kupambaza kusidadi. Uyu anofana kuya kwaHarare kuti mupare nyora dzeuroyi dziri mumusoro. Ndile mene ya sana. Chipiri nechitatu neshande kubva chichina icho anofana kuzosadza zuva rachauya ndizvona here. Ngamelo mene wanyoko na zindu zimenezi. Mutsvairo nezvikwambo zvese nemahari ese aya zvieswa mota zvikunopiswa. Ndizvoka? Mazvinzoka? Sabana chabo. Zvakanaka tinotenda zukuru wangu maoko. Ya, izazvi. Kuna sagi, wachita big. Sagi. Utsvake saga rinozohoperezesa Ribosi. wazotsvaga. Andokudukeni.
vazukulu vese bhowera ndinokutendai ndikuya kwese kwamaita panapa ndichakuona yanditika ine ndidapezeka mavhitifitu meneo achitibweza nkombe nyumbulo waikepo mulapani indonzi sekulu bunza mkombe chimba chimbo cha sekulu bunza mkombe ndaenda